Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMutoko apo tafambira nhau inorwadza, nhau yemurume akaita zvekudonha ndokubva ashayika. Zvirwere zvekudonha ndofunga zvati wandisei munyika, nekuti izvozvi kutaura kwatiri kuita tanga tashedzwa zvakare kuMvurwi kune mudzidzisi akadonha pachikoro achibva ashaya. Ndofanike chiitiko chaitika kuno, asi tinoona sekunge pane nyaya kumashure kwenyaya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. O mwana wangu tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tino. Pamusoro vabereki, pamusoro iyi, ndiri kutenda kuti tasvika panzvimbo yekunovigwa hama yedu. Saka senguva dzese, kunyange munhu achitenda kana asingatende, ndikuda kukumbira chakaizvo zvakanyanya, nekuti munhu angogara ari chii, ari munhu. Wekwasekuru achigadzira kuti wapinde mukati umu kuti waise mwana wavo muimba yokurongedzwa zvakanaka. Ndanga ndichikumbirawo hangu inini kamunamato unongobva chero kune umwe munhu akasunguka kuti atinamatire munamato kuti ana sekuru apinde nemwana wavo muimba yake. Ngatinamatei. Zita renyu Baba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Tinokutendai Mwari, makatipa nguva yekuberekwa nekurarama. Makati kune nguva yekufa. Chamakataura pazvose. Makatiraramai zvenyu asi muchiziva kuti kune zuva rekupedzisira. Tauya Mwari pamusha uno kuzorongedza hama yedu yatungamira nesu tichatevera. Tipeiwo simba tose nesimba rekudzokera misha yedu Mwari. Kana tadzokera titye kufa kuti tichafa tiine zvipi, takarurama here, tichida hama dzedu here. Tipeiwo simba Mwari rekunogara zvakanaka, nekuti nhasi tiri kuona hama yedu yatiri kuviga, saka nesu ngatizofungai tichiri vapenyu. Zita raBaba, Mwanakomana neMweya Mutsvene, amen. Aiwa, tinotenda nemunamato wakaisvonaka, tinotenda. Saka chondakumbira pare zvinhu izvi, ndoda kukumbira nguva dzese vekwasekuru vanova ndo amai vemhuri yakarara pa iyi wapinde mukati kuita kuti hama yedu ite sei, ipinde mumba mayo. Saka vanasekuru achingobuda chete kuti munhu aiswa mukati umu, pari kufushirwa munhu nopari kuitwa zvese, ndichakumbira kuti veumbowo munenge muchigadzira, because tichakudaidza veumbowo muchihama to vanasekuru vachingobuda chete takutoita umbowo pamusoro pehama yedu. Saka changokuti ndifambe nezvishoma nezvishoma. Saka tikukumbira vasekuru vapinde mukati. Vaita basa kana pano vamwe tinopinda isu, asi vamwe vari kupinda vacho havasati ruzivo. Vachikumbiro kana pano vamwe touya tongobatsirana kuti tinobva tangozvimiririra tega. Matombo anobatwa netambo. Ai, box ari box inotora vanhu four mukati. Ndingatopinde pakuvasiridza takamira umbo hwachona, tingatomire pedu umbo pachona pane kuti tosiya vana vari. Panga kuya wokwanyamakosi wambuya nyaya muri kuona bato akalemewa. Waona tikutogadzira. Ona upina nani? Fasa aripo. Gadzira mama tikuziziya. Gadzira ikoko. Yasi box. Aiwa, box rinokuza munhu. Wotomira wakabhalansa wobatsira vanhu vari kunze nokuti munobatsira nevanhu vari kunze chakubatsira. Right, vari kusunda box kuti riuye padhuze, ngariuye tione. Itai, itai, kuda kwacho vakomana, itai. Tambo inenge ingori wani. Ndekubatsiridza chete. Varume, yakatita zvidaunganirana. Tambo unofana kupinda pakati. Tambo iya yakatokwana. Sorry, sorry, pano nyaya yegumbeze idzi. Gumbeze hanzi hatisi kuenda namai B. Asi gumbeze harisi kuenda ndere. Vatiko imi. Vati gumbeze tinowatengera rimwe ambuya wacho. Aise ku. Gumbezi rakatengwa naGeshi pamusoro, ndati gumbezi rakatengwa naGeshi aitengera sekuru wake nesu. Ndaripinda, hakuna chinodzika. Ndozvandikutati. Taure zvine zvinhu zvese. Muda kuendesa vasina kufuga. Anga ari mukomana kako. Hanzi ngarifuge. Rakambotengwa nani? Iwe anosinzira ubhedha pamusoro yevagari venzvimbo ino. Ini ndini wasekuru waRekai. Chekutanga, ndinopa kutenda kukuru kuvagari venzvimbo ino nekukuonai makaungana semaunganiro amakaita. Zvinondirakidza rudo rukuru kumwana wangu, uyezve zvichindirakidza kuti nemwana wangu manga makagarisana. Ini handigare kuno, asi kuungana kwamaita kugara nzvimbo ineyi tichibata tiri pamwe zvinondirakidza kuti manga makagara nemwana wangu zvakanaka. Chechipiri ndechekuti mwana wangu Rekai anga asingasarudze kwana asekuru kuti iyi imba ipi, iyi imba ipi. Aiziva kuti kwandakaberekwa ndekuku, ndokusha kwana amai wangu. Sezvo ndakabatikana nemafiro akaita mwana wangu, handina mashoko akawanda ekutaura. Ndinokutendai nekuuya kuzotibatsira kuchengetedza mwana wangu. Ndatenda zvangu. Ana sabhuku, ana sekuru, ana tezvara, pamusoroi. Rekai anga ari mukomana wedu. Zvanga ari mukomana wedu, anga aine vasikana vake vakawanda. Regai ndipe floor. Pamusoro chita chaReki, inini ndinoda kutaura pamusoro peumbowo hwaReki, muzukuru wangu. Chekutanga, Reki munhu akanga ane rudo. Uyezve Reki munhu wandakagara naye pamasawa apa kubva asati aroora kuzosvika aroora, anga ari mumaoko mangu nasekuru wake. Reki achifamba nasekuru wake, waitonzi mukoma nomunin'ina. Reki akanga ari munhu aifarira kwasekuru wake. Chekutanga, ndoda kuti vazukuru wangu wasara wavo muzoitawo sezvaiita Reki, munhu aifunga kwana asekuru wake. Saka ndiri kuti mimi vazukuru masarami muonekwe muri kufungawo kuti kuna ana asekuru nana ambuya. Haleluya. Chechipiri, ndofunga Reki paakauya musi weFriday kusenda ukachinzi ahwa, inini ndaitobvawo kuchishanu. Ndasvikirawo givhi muzukuru wangu yakutomhanya mhanya kuti ambuya nasekuru ndo mamiriro azvakaita zvinhu izvi. Ndofunga Reki takamhanya vhizini ya one komuona but takasvikira Reki anga akanga asingatauri. Reki Reki anga asingatauri. Ah, tozonzi time ita time yekunzi takunzi chibudai. Ndofunga Reki akandotanga kundokarara kundoti hii kukarara kudai so vatanga kugwina. Ndofunga Reki akafira mumaoko mangu namai Bia. Chekutanga da kutenga amai B ndoda kutenda muzukuru kuti ramba wakashinga. Vamwe vanoti wasvika mumadambudziko vanotosuduruka kune murume wake but namai B takagona kutsitsa baba B wakuto wanga kutotandadza ndofunga ipapo takazodaidza sekuru ava baba wahendawo wakazotosvika baba wabhiye watoti tasi saka ndinoda kukurudzira vamwe vazukuru vakanyamakosi kuti itai rudo sezvaiita baba wabhi haleluya namai bhi ndoda kutenda muzukuru novabereki wakabereka mai bhi ndoda kutendai kuti munazoramba muchishingisa mwana wenyu takanga tiri panguva yakaoma but mai b panguva yekuti inini ndakadzokera kumba but akaramba kuti inini goka ndisikuenda kumba ndikuda kuramba ndakarindirira murume wangu haleluya mazviita henyu handina mashoko mazhinji andinotaura ndinoti muzita rababa neremwanakomana neromweya mutsvene amen tinotenda tinotenda mashoko akanaka anga achitaurwa nagogo kana kuti ambuya wemunhu kana kuti mukadzi wemunhu vekwatezvara tikuda kuti muye mutauro umbowo pamusoroi ndati ndakamira pano ndiri satezvara wareki ndiri munhu ari kuchema arasikirwa zvikuru nemukuwasha wake sekuti mumusha mangu mamhirizhonga anga ari mukuwasha anga achitumika anga ari mukuwasha wekuti kana namanje adakara kuenda handina kumbofa ndakanzwa kuti kana mubvana wangu auya achichema kuti ndarwiswa nemukuwasha wangu uyezve chimwe chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti handizive kuti mukuwasha wangu kwangu uri kundionekere musi wechina munhu wekuti aitondifonera achitoti tezvara ndiri kusenza kumazuva emazuva ano ndiri akuenda kumba kana ndasvika kumba ndichanotaura muchazotaura nemubvana wenyu zvinhu zviri kundibata zvikuru kana patakanzwa shoko rekunzi reka atisiya Ii, hatina kuzvitora takazozvitora kuti ichokwadi tazofonerana nezuro kuseni saka tiri kurwadziwa zvakanyanya ndinochitenda vese vaisawo rubatsiro pamusoro pemukuwasha wangu ndoti mwari ngaakukomborerei kuti vaita henyu nerudo rwamatipa kuti makwanisa kutibatsira kuti mugokwanisa kutichengeterawo mukwasha wedu akararapo Mukwashi wedu yanga asina chitema nemunhu. Mukwashi wedu yanga ine chido nevanhu. Mukuwasha aigona kutibatanidza nyangwe isusu mumhuri yedu. Saka kana ndinongomutenda naizvozvo kuti dai Mwari amugamuchira afamba zvakanaka mukati mekurarama kwake. Nazvino tiri kurwadziwa ini handina kunyatsotitambira zvakanaka kuti ndinzwe kuti baba Dzivi vashaya. Ndakanzwa kurwadziwa zvakanyanya nekuti handina kunzwa kubvira ndanzwa kuti baba Dzivi varwara kana kuti vari pamubhedha kana kuti vari kutemwa nemisoro. Saka na zvinhu izvozvo zvinhu zvinondibata kusvika nezuva ranhasi. Saka na ndinongoti Mwari avatambira vachengete murugare chete. Haleluya. Rokwamore. Pamusoroi madzisabhuku akatikomberedza, madzishe masadunhu Kuda kutaura maringe nemwana wangu atisiya ndanzwa kubatikana kwakazara nekuparara kwaita mwana wangu uyu arere umu uyu Eh, pandakanzwa shoko ndakashaya kuti chii ndizvozvo mwari akati vanhu vanobarwa vanhu vofa asi nzira yekufa nayo iyoyo ndo yatikachamadza munhu anofanirawo kunzi amutswawo kunzi arara sei amuka sei mazuva mairi matatu zvino izvi zvatibata zvatikachamadza kuti chii eh, zvinondirangaridza e, Mumusha medu muno umu vakuru vedu vanga vachiripo vese tichikura, tine tsika yataiona isisu vakuru vedu vana baba vedu vachiita tichiona, ndobva ndaona zvataakuita nhasi isisu takarasa. Saka shungu dzangu dziri kuti kangaidze tikadzoka paya paya mafira asina muganho akadai aya okudimburwa mwoyo, kangaidze anoganhuka. Ngatidzidzei kubatana vana, ivo vana vangu vasara, ndokukumbirai kuti endai munobatana muchiziva kuti baba vari kupi. Zvinhu zvenyu zvese zvamunoita musazokanganwe baba, nokuti kunyange baba vakashaya njere kunge kukunda imimi, kunyange mukatofunga kuda kudarika baba, baba havambofa vakachinja. Baba ndibaba, havazoite mwana wavo. Saka teererai mashoko ababa. Kana mateerera mashoko ababa, zvinondipa kuti nditeerere. Kuteerera kwandaita, Tanyanyiwa ari mupenyu, Bhaureni ari mupenyu naJohn. Iyi nyaya iri kuitika mumusha muno umu hatina kubvira tamboiona. Saka vana vangu masara, ndine mukoma wangu ari pano mukuru. Ngoma Joshua veku. Muri kuona murume uyu? Tarisai kuvanhu kwese. Murume wamuri kuona uyu ndiye mukoma mukuru asara mumusha medu munomu kubva kune vakoma vangu vese vasara vakuru. Kubva pane mukoma iyi ndiri vechinhamba 4 kubva paari nhasi. Saka ndiri kuti vanangu ava ndibaba, kana maremerwa kusvika uku uyai kwandiri. Ini ndakareruka kune vana vese. Vabvunzei vana ava ranga iri hapo givi ari kana akaremerwa kutaura neni. Zviri mumusha tiri kugutsikana kuti muri ana baba vedu. Zviri mumusha mwanangu hazvidi shungu, hazvidi hasha, hazvidi kukanyana kana kurambana. Vana vanyamunhu vanogumanisa musoro pabodzi vogadzisa nyaya dzikunetsa pai mumusha. Mukoma, chimwe chete ndochatiri kukumbira mumusha muno maNyamakosi. Regai ndikutaurirei, zita rokuti Nyamakosi zvinotaura kuti nyama yemukosi. Nyamakosi zita rakainzi Sireu. Sireu anga ano munin'ina wake anonzi Hwizha, nevakoma wake vairi anzi Chibanda naIsaya. Vanhu ivavo vana vamutanga vese. Saka mukubatana kwedu isisu tese tadaro vana vaHwizha, vana waSireu, ndikati Nyamakosi ndakupa munhu zita remadunhurirwa, vana waSireu nevana vaChibanda naIsaya, tinosunga musha unonzi Mutanga. Hakuna chinopinda pakati pedu apa. Mungaende kumachechi, mungaende kupi, hamumbofa makadzima zita remudzimu wedu uri kubamba kudziwa rehamba nhatu. Mudzimu iwoyo ukakupandukirai, honai zvaakitika mumusha izvi. Dzokai pachimwe chete vana vangu. Mukoma, ngatidzokai pachimwe chete. Ndatenda, ndatenda. Ana amai vese sana amai tiri kuti tarasikirwa zvakanyanya nemwana wedu Rekai. Rekai anga asingasarudze kuti amai, kuti mwana mudiki kana kuti munhu mukuru, amai ndaamai. Rekai anga ari mwana ane rudo, aida vana amai wake. Ndiri kuti kuno vakomana, vakomana vanin'ina waRekai wasara kwaNyamakosi, dai mazoita rudo rwanga runa Rekai. Ndinotenda chita chose chauya kuzondibatsira kuchema mwana wangu. Ndinongoti reki mwana wangu zorora murugare ndatenda. Rekai anga akandinakira, akanga ari munhu akasununguka kwandiri, akanga asingasarudze Rekai. Pandaiona Rekai ndaitoti ndaona baba wangu. Ndakanzwa kubatikana pandakanzwa shoko rorufu rwaRekai. Ndonzwa kubatikana nokuti Rekai asiya mhuri dzake diki dzichiri kuda kuchengeteka. Ndinokumbirawo mhuri yokwaNyamakosi somataurirwo zvavo zvichiitiwa kuti ndofunga tiri vana vomunhu mumwe chete. Tese tiisewo ziso redu pavana vaRekai. Rekai aiti kana ukamutaurira zvaunenge wamutaurira ndozvaari kuita. Anga asingapikisa aingoti horaiti tete. Ndine imwe nyaya ndakapedzera kuonana naye muna December kumakadbox kwanzvadzi. Pane zvatakanga tataurirana kuti asiite. Akati horaiti tete ndinogadzirisa somunhu mukuru ndiri munhu. Zvino ndiri kunzwa kubatikana pamusoro porufu rwaRekai. Zvoti Rekai zorora murugare. Tese ndiyo nzira yedu tinosangana. Jesu. Wose ndichakutendai nebasa raitwa. Ndichanyaa kutenda vanhu vachera imba. Chikonzero chatinovatendera ndechokuti ndiyo imba yekupedzisira kuno munhu mumwe chete nomumwe chete. Asi regai nditi kumunin'ina wangu, taifambidzana tanga takawirirana zvisingaite. Vakandirwadza ndichizwa kuti ndo mafira aita. Saka ndichatenda kuvose watikuta, vose vari kuita basa. Ndatenda hangu. Chekutanga handina hangu zvakawanda zvinhu zvagara zvichizikanwa zvinoitika neniwo ndio pandiri ndichateera asi chekutanga ndinoda kutaura hangu pamusoro peumbo hwamukoma wangu magariro nemararamiro andaita munoziva waya dzikasunganidza dziri waya dzese imwe ikadambuka yatokundikana ndi imwe yasara yakanaka iri right saka ndozvandaita ini saka ndadamburwa imwe waya yanda ndakajoinana nayo ndaiti ndakagara pamusha wangu uyu ini ndiri paseri apa ndi mukoma vari pamusoro apa mukoma vakauyawo chavawana apa vakanditi ndatuma junior kuti ena vanodeedza mukoma kuti mairozi vari kumadhuze mukoma ndinoona vari kufamba vari kuuya namaiguru vari kumashure vamunoita zana maiguru vari kusvika mwana achisvika vamutuma kuti kudii ndikati izvi ndo zvandakutumira mainini wako two mukoma vaiti chavawana vaituma prayer prayer rubi prayer vaituma mwana uyu ndemwana wangu vaituma zvese zvekuti vamutuma funga ndikati ndomira ipapo mbichana ndakuchitanga pekutanga kuti hwa musi wati musi wechina ndopabva mukoma wangu kuharare masi sande andizvo musi wechina mukoma wakabva kuharare wakafona kumba wakati uyu ngawe andigarire so mwana wangu akaenda anogarira mukoma Mukoma avagarira akavaona akauya nawo kumba. Akauya nawo kumba mwana wangu. Achisvika apa. Mukoma wakamira. Mukoma wadhakwa. Ndanzwa zvisha na jina nzi baba baba netezwa ndi baba wauya. Mukoma wenyu ndati ho. Ndokatsika keda hapana anombodi bamunini kasi akandi baba yandi baba. Vana vedu. Zvatakavadzidzisa. Eh, ndakati ndamuka ndiri kumba nafriday ma mukoma uyo wararama watamba nemhuri dzavo ini handisi kuzviziva ndakazozvinzwa amangwana kusi mukoma wasvika pamba pawo inini ndakamukira makuseni ndikati uko kumunda kwedu uko ndeuko kusavo kumapeto peto ndati kandombonotema huni kwakuda kutonhora so ndakamuka inini joshua junior vana vangu 33 tikamuka nematemo edu 3 tikaenda uko ari kambotema huni but ndisati ndaenda kuhuni vabereki ndoda kudza chinonzi chokwadi pasi nekudezi ndinopedza ndakatanga kupiwa mai vangu vari pamarezo vana vangu vari pa ndakamuka zvecha ndikati ah, vabereki ndoda kutanga ndakudza chinhu one chandarota asi chinhu chandishamisa since upenyu hwangu handisati ndambofa ndakarota hope dzepamba pamukoma wangu zvikanzi chii chaitika ndikati ah, munoziva mairosi ndarota ndanga ndiri pamaiguru maibaba ndindandirapa. Ndaona vanhu vese vanonamata namaiguru vangu vaibva q kubva uko kurwizi kuya kunosvika pagedhi riri apa. Pamberi vacho panga pane munhu wemurume vachibva nekumaswere uku. Asi munhu wemurume uyu ndamubvunza ndikati muri kuendepi ko nhai vanhu ndini ndanga ndakamira pamba pangu. Kanzi ah tiri kuenda kunhamo kwamai B. Wo, alright mwana ngaidzike pasi. Tiri kuenda kunhamo kwamai B. Kwamai B. Sikati eh. Ndikati ah zvakanaka. Shuwa ndati gare gare ndati gare gare. Ndakarara mumagumbeze kugara kwandiri kutaura vabereki. Shuwa ndakapepuka. Ndina chandakaona nhamo kana munhu aimboti pamba papi pa. Shuwa ndakamuka ndikaenda kuni kwangu kwandataura ku matema ndikurova matema ndikurova matema ndikurova matema. Dzekuma 12 past 7 ndakaona mwana wangu. Baba munene baba Rosi baba munene baba Rosi. Mabvira panonzi pambuya Cyrus. Ndakazomudzira pane muhacha yasekuru vangu akatsvenera. Mwana ndakadera ndikati maiguru. Ndakanzwa voice riri ramaiguru vangu mai Zvikanzi kwete hanzi maiguru ndini bamunini ndatumwa namama. Atotumwiko. Zvikanzi hanzi namama uya kune mukoma nyangodona. Kuti mwana wangu ati chii? Zvikanzi mukoma nyangodona. Ndakabvisa ndandine mapushi. Bata mapushi mumaoko. Matemo ndakasiya uyu ndiye matemo. Ndina prayer kamira apo. Joshua. Ari kunditeka. Joshua mwanangu. Enda pa baba wamai. Baba wangu ari padhuze. Kusvika papa. Prayer na jiki iwe iwe manya kuba mavhini kwashai. Ndarusika kuti ndaona mashai. Prayer manya kwa John. Baba ndina wandaona. Kwa hiyo waona ndaona mashai mashai baba. Ndagara ndagara. Nevana ndasvikira mai B. Mai Rose vari vanhu two. Mai Rose avo vanga vakagara mukoma wangu anga akapinda mukoma kumbo mai Rose kudai. Andinzwa hama dzangu. Akabata musoro wamukoma wangu. Koma akabata mukoma wangu dai soko inda. Tikati kangomusiya rubva apunzika. Rubva apunzika. Abereke ndipewo mukana ndikukuda kutaura ne. Tikati apunzika chirudzi. Hapana zvandiri kuziva. Oh, alright man. Toticha munhu akadza kusonga nemasusu awo achipomukoma. Afunga kuti pamwe murume akambomwa tu makotsi kati nombotiwo dzvutu. Mwana kunyatsokudya achiguta pamwe inzara. Akadza maiguru wauya nesauda. Ndasvikawo ndangoitawo zvekuita vanhu varipo. Ndakaita ndinge 15 minutes takadai. Mashaiwapo. Ndaona mukadzi ah mai mbuya wasoko wabhuya. Vapo ambuya avo vadaita. Ya baba rudzi kuri. Oya taungana. Vabereki apa handina chandinombotaura. Tikungoona tise nechi nemaziso. Asi muonero wedu todii? Sikanzi ah inga ngombe dziri kudanga kuti ngombe dziri kala. Vakomana vangu, vava vana vangu ava. Kraya prayer vaipa vaipa no Jesu naye. Kuno naye Jesu. Komana tu bopa mombe. Bopa mombe. Bopa mombe. Ha, vana vangu ini ndakusara ndichichinja. Vana vangu vakutofamba na baba wavo vari kuenda nevakadzi vavo namai Rose namai Bhii. Nasoko. Ndiani umwe pamwe pane wandinenge ndakanganwa kunondiregererawo. Nasekuru wangu Shadrack anogara apa. So ndiye munhu andakwanisa munhurume akazondiyamura ari sekuru Shadrack. Ndiwo kandokwanisa kufunga. Wakatouya kunga ne 2 days kubva kubasa kwavo ndakangova sekuru pazvandiomera. Sekuru havana kumira. Vakandibatsira kusvika ndasvika namukoma kusvika ndazokwira bhazi ndichienda nakwamto. Eh, ndadaro wabereki. Vana vangu vabopa munhu. Ini ndananga. Ini ndakaenda nekwakatona. Vana vangu vakananga neuku. Ndini ndakunotsvaka mota. Ndidzoke tosangana muroad toita head on. Shuwa ndakafamba ndafamba sezvinewo ndofunga mashayo vakabva vaona kuti asi vakatoomera bva vakanita vhina rubasa vhina abva aresponda bva atotsvaga transport ariko transport ndakaiona ichitonzi ndine yangu inini ndakabva ndafona kuti transport yatosvika ndati ipi zvikanzi yatonzi nababa uchaenda munotaura sekuru vangu vadzoka ndikati makorokoto zvatoita kwandiri iyo ichisara zvatopera ndakudzokera kanzi mimi chiuyai kuno ndadzika munyanzenga ndasvika munyanzenga ndaona zvikanzi ndikati mota yatozara vakadzi nemurume wenyu muri three famba ini ndakuteera neyangu mashure kumashure mene so ndakateera vakadzi vatiri maibhina mairozi vakaenda nemurume wavo vari vangani vari three vakafamba vakatora wichi vakatora mukomongo vakaenda naye mukadog zvese ndakasvika vaita vari two ndisipo vakadzi ava vari two vasvika eh, vakaitirwa zvavakaitirwa. Vakaitirwa zvavakaitirwa. Asi patime iyo mukoma wangu wakamuka zve 3 minutes. Asi panguva ino pakabva pamba panga vasingataura nguva vasingaite ichi. Mandinzwa vabereki. Vakataura nevakadzi vavo mai Rozi namai B. Mandinzwa. Mukoma wangu akamuka akagara kuti kanzi namai Rozi kubangu uri mukuseka hanzi ah, hapana. Asi mukoma akabva pasingatauri, asingaidi, asinga any movement pasina. Shuwa ndakaona kuti ah, alright. Ndodii? Ndobva ndasvika kuchipatara ndatera vakadzi aya havaita ndasvika ndikusvika zvikanzi ah matosvika ndofunga ndakasvika pane nyaya yekuti pane vakadzi tu vasvika pano vakadzi vavo vakasimba ndingopinda kugate zvikanzi ava ah, nemumwe murume amurume ah, wacho haasi kutombera zvikuitika zvechake ndopana ndabva zvambotaurwa nambuya yangu afa kuti e e hazvina kubvira zvakatangira pane vakadzi vari two ah panzi gigigigi mukoma wangu pati gigigigi doctor pazonoti ah this not good atidzokere muti wadzokera naye mukoma wangu babarirwa oxygen ndikusvika shuwa handina pandakabvunza ndakangofura to ndapinda katsakuwa ndiyena zikanzi ndiye muno asi handikuudze imi inini hama dzangu ndichaziva ndichazvitaura doctor upenyu hwamukoma wangu zvakapa kuti mukoma wangu aite zvaaiita nhasi ndinzwisisa vanhu vamwari doctor ane zvaakanini nehama dzangu ndinozvisi zvakandiudza nepamusoro pemurume shuwa ndakasimuka ndikaenda nayo koti ndasvika muwodi tagara koma wakuitwa zvavanoita vakuita zvavanoitwa vaita zvavakuita vakuita zvavakuita takagara zvangu nemadzimai angu tiri tiri ndakati wadzimai koma ndavasiya ini ndakuenda kwasekuru wangu baba wahecho vakadzi vangu ndavasiya sekuru ndakuita chii sekuru ndagarisa hangu sendai pana sekuru kana ndapanezakatooma chiiko muzukuru ndati mukoma wangu warwara asi wangodonha kudonha kwandaita sekuru ka mukoma wangu asi kutaura haana kana chaari kukwanisa kuchii ndechekumuitira so watidzidza ndozvinondiita sekuru baba wacho tasekuru ndikukuudzai chokwadi handinyeperai nzaurenda zvizvo wadedza mbuya wako maipfasi zvatorwa nemuzukuru wenyu orit so shona mbuya wangu akati chop chop ndakutobuda nasekuru tabuda ndandikisa tiri two ambuya vasara kumba ah mbuya ndanaona ambuya tiri three rap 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 tikuenda tasvika kuchipatara taona mukoma sekuru ava ndiwo mukoma regi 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 ambuya vambotirawo zvaida kuita nemurume wavo sekuru vambotira adaita zvaita mwana wavo pandaona sekuru vangu bva vadzokerera kairi vadzokerera vanditarisa kudai vadzokera bvamira vadzoka futi bvamira pamuzukuru wangu wanditarisa nandisive pane zvavari kuona asi havasi kuda kundiudza shuwa ndadaro wabereki ndakasvika panguva yekuti ndaona sekuru tabva ndanzi imimi wabereki chibudai munhu chimbomirai shuwa takabuda panze tikagara tichakumirira 1 o'clock Shuwa 1 o'clock dzakachaya ndiri kwababa waHendi nanambuya nevakadzi vangu vese. Ndichida 3 past 1 ndana kudya chikafu ndakachiramba ndakasiya vakadzi vangu vese vachidya ndati vabereki ini ndakuenda kuna mukoma. Mbuya patso ndinyeda dzandoda. Ndakavasiya vese vakasvika ndako. Mukoma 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 ndambodzama kuona nekutsvaga ndashaya mukoma handisi kuvaona. Ndega ndiri hwa ndautenderera mubhedha ndautenderera mubhedha vamwe waiva iri wari vega ini ndiri hwani handizone ah sekuru vangu vabhura mbuya vangu vabhura nevakadzi vangu vabhura tese tamira pamubhedha paye takona pamwe chete pasina 3 minutes mukoma bwai futi ah! gu zvarehwa naambuya vangu tese tiripo kuona nemaziso ha varume ona yazvikitika nambuya vane vakadzi vari busy vari chi dzikamai dzikamai tembo dzikamai tembo dzikamai chikwa tembo wakadzikama tembo wadzikama tobva tatenga takapuwa mishonga yaita inenge kana ndisiri mistake about 13 and 15 mishonga iyo tikaitenga muhospital ndakaona 8 chipatara ndikazomutenga inenge 7 makemist asi handina kana mushonga one wakakwanisa kupinda munyama yamukoma wangu hakuna kana one piritsi rakakwanisa kushanda pane mukoma wangu zvabva kudaro vabereki ndikanzi iwewe kana wabva kunotenga mapiritsi anda kutuma unongopinda kutema yedzivana asi iwe unongopinda wouya wouya patira wotipa zvinhu zvedu avanga vakagara panze mukoma nemuningi nasekuru nambuya wambuya kufa Ndasvika ndakati ritsangu ndakatobata munhu tozvibikawo semuchinda ndototi haa ndiri muchinda ndopinda muhembe ndikuona ha svika so ndikuona ah, kana una keteni regreen rakabva uko rakatenderedza mukoma wangu ndati apo zvamwa apo ndikati apo zvamwa kapo ndega ndadzidze ndabva ndanogara pabhenji ndatambarira makumbo ndakatarisa mukoma wangu mukoma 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 ndiri kuzvibvunza ndega mfunga asi ndazviona sister in charge vakazviona manje kuti o oh, auya nyamakosi so akabva nyamakosi nyamakosi kanje zvakatuka ndikati he andangoti mati ndakati he kanzi neurombo nematambudziko omoka hapasisiri ndikati hoo saka kana mati haasisipo ndinoita sei zvikanzi hapana zvaungaite asi uya pano ndakaendeswa pana mukoma mama vararama Kamuvhura mukoma. Ndakabva ndanogara uko ndanogara uko ndopandakabuda panze ndichingobuda panze mupesa munhu asangana shunge kuchema ndichingoti step yekuti panze ndikuona mabhina mairo madzangu mere ndakashaita yakabva payi zvangoridza mumwe kana zvaitwa namukoma zvaa zviri zvidiki nezvandakaita panguva iyo kana vakadzi vangu maibhi vakati akavhunduka akamhanya dzimwe 100 meters asati ambomhanya since upenyu wangu vakadzi vangu ndakabva Musazobva vambomuregera ruoko so akamubata akamuchengeta mukoma amuchengeta mukoma ndakasvika pakuti mwari hongu zvaitika ndazvinzwa saka ndoba ndakagara pasi ndikatanga kuchibata hama neshamwari hama dzangu zvandiwana ndazviwana ndezvekutesa chiuya munzwa nezvafamba shuwa ndakapotedzana tikaita zvatakaita tikaita zvatakaita vanangu chibere vakaita zvavakaita vakaita zvavakaita saka vabereki inini in short ndikada kurebesa kwawanisa ndo mafambiro akaita murume arera kuchema hanzvadzi yangu kusvika yasvika kuimba yaya yaenda yatiri tose yatakatarisira kuti munhu wese angave mupfumi angave murombo tese tichaenda nenzira iyoyi asi kuti zviri pana baba b zvakatirwadza hatina kukwanisa kutaura naye kana kuonekana naye zvinhu zvakatirwadza hanzvadzi yangu anga asina rusaruro wazhinji mungashamisike muchindiona ndichiti ndiri hanzvadzi yake ndiri mwana womunun'una wamai kwab wekwamusvaire anga asina rusariro baba wab kumba kwedu waikuziva nhamo dzese dzaitika rungava runyaradzo rungave mafaro baba wab taiwaziva saka zvinhu zvandiri kutendawo kuhanzvadzi yangu ndichizokumbirawo kune hanzvadzi dzangu vanun'una vake vasara kuti ngavave nokuzivawo kuna amai ndokumbirawo kusimudza amai wasara mama wangu wokwamusvaire Ah, ndochirongwa chatakupai ndofunga maona kuradzikwa manzwa zvataurwa zvakare eh, nehama neshamwari eh, pamusoro pemushakabvu tinoti aiwaka zorora murugare andrew neshamba signing off ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai asi sezvo ndambotaura kuti eh, pa inyaya ine nyaya kumashure tichazokupai zvizere muzvikamu zvinotevera andrew neshamba signing off don't forget to subscribe to drumas media drumas media taking you to another level goodbye my friends Goodbye my friends Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu Goodbye my friends Goodbye my friends Wakamboonana Tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.